Nditaure pamusoro pechinhu chandinoti basics Christianity. Christianity kana kuti kunamata Mwari kwakaiswa pahwaro hwechoice, isarudzo inoitwa nemunhu. Munhu amanikidzwe, munhu unongogamuchira Mwari, kana asingade kugamuchira Mwari oregedza. So mabasics echoice anosvika muChristianity palevel yekuti chada kuverenga bhuku yaHebrews 11 verse 24. Hebrews 11 verse 24. Yataura pamusoro pechoice yakaitwa naMoses muEgypt. Hebrews 11 verse 24. By faith, Moses, when he was come of age, he refused to be called the son of Pharaoh's daughter, rather choosing to suffer affliction with the people of God than to enjoy the pleasures of Egypt. Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, empower us for the glory of your name, in Jesus' mighty name. Amen. Komana unonzi Moses waberekwa Mwari vaine purpose yekuti ndiye achava a redeemer and ndiye achava a deliverer to his own people kuti vagone kubuda muEgypt. That was the plan and the mind of God. But Hebrews 11 yobva yati when he grew up he refused, wakaramba kuva mwana wemwanasikana waFaro, which was a good choice nokuti haasiweko. But here comes the problem. But rather he chose to suffer with the people of God. He chose to suffer. He was not born to suffer. Bible writes he chose to suffer with the people of God. Kureva kuti pani chaari kupotsa kuziva pamusoro pepurpose yaMwari concerning his life. Choice yaari kuita iri based nemaonero ake neenvironment yaakurira nezvaanoziva. But the real mind of God, the revelation of God, yekuti iye waberekwa nepurpose nereason yekuti agone kuburitsa hama dzake muutapwa. So now we choice iri very tricky pakudai. The devil unogona kuima munhu, kushaisa munhu mukana wekuva right information. Nokuti my choices edu akashepwa neinformation yatiinayo neknowledge yatiinayo. Hapana munhu akamboshuwira kuva nechinhu chisati chamboexista muupenyu. Wese munhu ukamubvunza zvaanoshuwira kuva nazvo, mumwe anoti ndinoshuvira kuva nemba, mumwe oti ndinoshuvira kuroora kana kuroorwa, ndinoshuvira kuva nemotokari. My choices edu are controlled ne-level of knowledge yatiinayo. So the devil takes advantage now. Saka shoko raMwari chiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa zivo. Nekuda kwekuti munhu akashayiwa information kana kuti akava limited pa information, anooperator maringe the level of knowledge yaainayo. Knowledge yakafanana nelight. Influence yelight kana kuine rima ndo the only territory yaunogona kuita zvinhu, kuziva zvinhu kana kuona zvinhu. Kana kwava usiku kwavira pakaita light, panogumira light ndo area of influence yezvaungagone kuita nokuti haugone kuita chinhu murima. So the choice now iripo muupenyu hwemunhu iri controlled ne-information knowledge yaainayo. Adam and Eve, it's unfortunate, vakabereka vana vadzingwa mugarden. Zvoreva kuti vaifanira kugara pasi nevana vombovatsanangurira kwavaigara, zvakaitika kuti vazoguma vaa musango kana kuti vaa muplace isiri designed by God. Nekuda kwekuti vana vakasaziva original truth, pfungwa yaMwari uye zvakaitika muupenyu hwavabereki vavo, vanooperator vaine a jungle mentality, yet they were designed to operate in a garden mentality. So chinhu chinonzi information chiri very powerful life. Level ye-information knowledge yawinayo ndoyo area of influence. Ruzivo rwawinarwo ndo area bedzi yaunogona kuoperata better or greater.
You cannot operate outside the territory of the level of your knowledge. So tine zvinhu zvatinoshuwira muupenyu nekuda kwekuti tine vatakaona vainazvo kana kuti takazvinzwa kuti zviriko. Zvimwe zvese zvatisingatogoshuwira inhau yekuti hazvina kubvira zvaexista muteritori yemind dzedu. So Moses ari kusarudza to suffer with the people of Israel than to enjoy the benefits of Egypt. Yet mai vake pavakamubereka vakamuviga kurwizi, Mwari ndiye akakonzera kunhongwa kwaMoses akararama a better life during time yeslavery. Kuti Mwari vaiva nemufungo wakanaka wekuti Moses will never partake machallenges ane vanhu, but rather is anointed to deliver his own from such challenges. But nekuda kwekuti information iyo yanga yakaandika akabva ameka a poor choice. I'll download this way. Tinonzwa vazhinji vachiita nharo nekupikisana kuti aiwa mazuva ano vanhu vasi kuparidza Jesu, vari kuparidza zvekudya, vari kuparidza motikari, vari kuparidza dzimba, vasiya nhau yemuchinjikwa. Nhau yaJesu it's a broad term rakafanana nekuti rega ndikuendese kumedical side. Ukaenda kuna chiremba uchiti ndiri kunzwa mudumbu, isubject hombe yawataura nekuti dumbu remunhu rine maorgans akawanda, mudumbu munoita machallenges akawanda. Ungakudaro uine infection yemakidney, yeliver, kana stomach ache, kana any other form of challenge iri mauri mudumbu rako. So paunoenda kuna dhokota uchiti ndiri kunzwa mudumbu, wataura nyaya dzakawanda panyaya 1. That's why achizoda kuti torwa temperature, ita matest akati, achigokubata achikupfanya so. Kureva kuti ari kuda kutsvaga kuti nekuti chawataura chakakura, handigone kungokupa treatment from such statement. Ndoda kuita research ndizive kuti dambudziko rawinaro nderei. So anonzi Jesu is a person. Anonzi Jesu, he is the weight. Kureva kuti iye paakauya panyika, he preached and he later died on the cross and resurrected. Zvoreva kuti every stage, every act ine a reason sei akaparidza iye angauya kuzotifira. That's a question and I'll answer the question. Sei Jesu wakatora time preaching yet auya kuzofira vanhu kuti vaende kudenga. Now yekufa pamuchinjikwa kuti vanhu vaende kudenga, it's a matter of hours. Haana kuita 2 years pacross, haana kuita 1 year, haana kuita 1 week. Achingoiswa pamuchinjikwa within hours on a Friday, vanhu vakamubvisa vakamisa muguva, on a Sunday he was resurrected. Zvoreva kuti ane imwe subject yaakatombofambira ine chekuita neinformation yaaipa. He came preaching and teaching about the kingdom of God, and later he died on the cross and resurrected on the 3rd day. So that every sector, every chapter, so tinowana upenyu usingaperi by making a choice ekugamuchira Jesu kuti ave ishe namuponesi weupenyu hwako. But there is a life to live before you die. Life here Jesu akava quiet pairi. No, he went on to teach and to preach kuti munhu ave ne suitable life iri designed by God, despite kuti pane pachafiwa ende munhu pane kudenga kwaachaenda. So dambudziko ratiinaro nderekuti vanhu vakanyimwa full information. Saka machoices evazhinji ndekuti zvese hazvina basa, tikafa tikuenda kudenga tonozorora. Saka pakaparidzwa dzimba nemota mukupedzerwa nguva muri kunyeperwa, panofanirwa kuparidzwa muchinjikwa. Yet nhau yemuchinjikwa is part of the story yezvimwe zvakafambirwa naJesu. Haana kuuya kuzofa chete, sei akaspenda 3 years ministering and few hours at the cross. Zvoreva kuti kune kwaakatospenda much time teaching and preaching, so that life yaunorarama Mwari ari concerned nayo. Baya chinyi ndekuti aiwa zvese hazvina basa panyika hapana rugare, tikuenda kudenga kunozorora. Such a mind, imind yemunhu wakanyimwa correct information kuti amake my right choices in life. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Faith is product ya information. So level ya knowledge ya information ya winayo ndokuoperate kunoita Mwari wacho mu life mako. Daniel 11:32, vanoziva Mwari wavo vachava nesimba, vachaita mabasa makuru. Those who know their God, they shall be strong and do exploits, which means your level of knowledge attracts a certain dimension of exploits you can do.
I know kuti vanhu vanotaura it's a good statement yekuti God will meet you at the point of need. That's another side of God. There is another side of God where God will meet you at the point of your knowledge. Saka iye achiti vanhu vangu vaparara nekushayiwa ruzivo. In other words, ari kuti nyangwe ndichiziva nyangwe ndiri Mwari wamasimba ose ende vanhu havari vangu vachichavakuwadza mulife, they lack knowledge. Why? Nokuti the level of knowledge is shadow picture ye light in life. Bakuri tikaisa light pano kune rima unoswera uri pa area pane light don't pauri kuona ukaenda outside light unokuwadzwa nokuti auone. So word rakafanana ne light. So vanhu vazhinji vanenge Moses kuti uriwe kwaMwari ende zvaMwari unozvida akaramba kuitwa mwana wemwanasikana waFaro, but handeipa kumake a choice. He rather chose to suffer with the people of God. Inenge good choice ukazvitarisa, but it's not real. Why? Because he was sent by God to redeem his own from slavery. Akaberekwa kuti ajoine vamwe kutambura, akaberekwa kuti aburitse vamwe vari kutambura. In God's mind, Moses is a deliverer, but in the mind of Moses, he chose to suffer with the people of God. So kune dzimwe sarudzo dzatinoita dzekuti nyangwe Mwari ari Mwari wamasimba ose haagone kukubatsira nekuda kwekuti wakaita a wrong choice. Nokuti zvinhu zveupenyu mukunamata Mwari, Mwari wedu is so gentle to an extent yekuti anorespekta choice yemunhu. Saka uchizviona i-choice kunamata kana kuregera, i-choice kuteerera Mwari kana kuregera, i-choice haurohwe nepfuta hakuna nokurova, isarudzo. Azvisungise kana kuti Mwari wacho handabasa naye, isarudzo. Munhu akapiwa chinhu ichocho naMwari chinonzi free will. So danger ye-free will ndeyekuti Mwari haagone kupindira kana munhu asina kuita choice. Nokuti Mwari akapedzisira akupindira usina kumake a choice, abreach a contract ye-free will yaakakupa. Mwari haagone kukubatsira kana usingamude, usingamunamate, usingadane kwaari. Haagone kuabhusa kodzero dzako. So choice yamekwa na Moses, zanzi he rather chose to suffer with the people of Israel. He chose to suffer. He was not born to suffer. He was not created to suffer. But he chose to suffer with the people of Israel. Say sarudzo yake iri yekuti zvanditambure nevamwe ari kutadza kuunderstand the purpose uye neplan yaMwari concerning the people of Israel in Egypt. It's unfortunate. Adam na Eve vakabereka vana vadzingwa mugarden. Saka vakanyima vana information yekuti tiri type yemugarden hatina chataishayiwa mulife yedu yanga isina minzwa mukati. Vana vanongokura vachiti ndo upenyu hwacho. Nokuti kune life iri outside garden inonzi naMwari kuna Adam, pawakuenda kuchamera minzwa, out of sweat ndo pauchadya, which means asati adzingwa mugarden anga asingadye out of sweat. Although he was sweating and working, he was eating out of grace. So original plan, the original mind of God, ikasazikanwa nekereke, people will settle for less. I love Moses' revelation ya Mahari, achinegotiate kubuda kwena waIsraeli mu Egypt. Farao akatombo kuti budai asisiyai mombe. Moses ndokubva aramba kabudiro kasina pfungwa yaMwari. Pfungwa yaMwari inoti kudii? Genesis 15, 13 and 14. Mwari achara naAbraham, vana vako vachava nhapwa muIjipita, asi vachabuda, kwete kubuda chete, with great substance. I always tell people this, and you must make your own choice. Mari yakawanda kubudirira pfuma, hazvipindise denga. Nhamo haipindise denga. Unongoita sarudzo semunhu akura kuti chiri nani chii. Zvese hapana zvinopinza denga. Kushupika stereka usi uchene and hauwani denga nokuti wakatambura. Kuna mari yakawanda futi hausi uchene. But zviri tu, you can make choice. I-choice hapana Satani anombokunetsa ipapa usati watakwa nedhimoni. My choices are they are very dangerous in life. Alright, I'll give you this picture. Unazoona kuti Satani kuti atonzi ava Satani nakupindwa nemweyo wechina. Nokuti Satani aripo achiri kunzi angel yainzi Lucifer
kusati kwatone madhimoni akapanduka akaburuka nawo fallen angels chakaita kuti anzi ndi Satani haana kupindwa nedhimoni nokuti anga asiko akava nepfungwa iri against the mind of God kureva kuti chinhu chiri more dangerous is not the demon but your mind. Pfungwa yako ine pawa kudarika madhimoni. Saka uchiona dhimoni reufeyo rikakubata ari kuvhure zipi rinokumekesa choice kuti tsanuma akuruza zvinhu zvako ende iwewe ndiwe unobvisa zipi kana wabatwa nedhimoni reufeyo. Hakuna madhimoni anoita action. Madhimoni anoataka mind and you make your own action. Hakuna dhimoni rekuba rinoba unongoudzwa mabenefits acho kuti vanhu muswera musina phone iPhone iyo. You make your own action by choice yawapiwa. So chinhu chiri more powerful in life imind. Saka ndo zvakagonekwa nevarungu kwete kuti varungu vari better than vanhu vatema. Vane information yavakatenderedza panyika kuti munhu mutema ndewemanga ndewepasi hadiwe naMwari. So zvatakakurira tichiudzwa isusu kuti varungu vari nani kudarika isusu. Kwete ndo zvakataura Mwari. Ndo information yakatenderera panyika taingoberekwa zviriko kuti nabhasa ndo mabhosi enyu imi muri mabhoyi vanhu vemanga. Hazvisi muBible, haisi pfungwa yaMwari. Kuna akangoti varume tikatenderedza information iyi timu ikangozvitambira yakuwara. Chinhu chiri more powerful in life imind. Kwete madhimoni imind. Madhimoni anotora advantage yeinformation iri mauri. Why? Nekuda kwokuti chinonzi faith it comes by hearing. Kuti faith i product yeinformation. Ukava neinformation yeshoko raMwari ukava nefaith you can now defeat the devil. Saka battle iripo is the battle of the mind. Saka mind zvainoita manje inokontrolwa neenvironment yaunoswera vaunoswera nawo zvaunoziva nemachoices aunozoita. Hakuna munhu akashuvira kuva nechinhu chisati chamboonekwa panyika. Ukabvunza munhu kuti unodei, mumwe anoda mota, mumwe anoda imba, mumwe anoda ndege, mumwe anoda zvakati. Machoices ese angori controlled nezviripo ende zvaunoziva. Hakuna akashuvira zvinyowani zvisipo. Ndo zvinoita mind iri controlled neenvironment. So nhamo yatiinayo nawo ndeyekuti vanhu pane akangovaroya nevhangeri chairo but rikavashayisa chaizvo. The person of Jesus, Jesu, achitifira pamuchinjikwa unotipa denga. But the information yakauya na Jesus inounza denga muupenyu hwako. Tisati taenda kudenga, patinoita prayer tinoti kudii? Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Which means kana kune zvatinoziva zvinoitwa naMwari kudenga, izvozvo zvinoenforcwa in prayer kuti zviitike panyika. So kana tichita hakuna nhamo ikoko, the same must also happen here. Nokuti tisati taenda ikoko kunouya kuno. Thy will be done on earth as it is in heaven. I subject yakuti pane kuchaendwa, but kune zvinofanirwa kuitika pano tisati taenda ikoko. So my choices emunhu ari controlled nekuti panouya mushumiri wobvamira oti paridzirwai Jesu kwete zvimwe zvinhu zvese. Let me explain the mystery about Jesus. Mukati have an issue of blood. Haana kubata Jesus the person. Zvanzi akabata the hem of the garment. Jesu ndokubva ati pana andibata kwete pane abata hembe yangu. And to my surprise, mukadzi ndokubva awana zvisingawanikwe muhembe zvinowanikwa muna Jesu. Jesu ndiye anoporesa kwete hembe. But mukadzi akabata the hem of the garment akapora. Which means chinonzi Jesu, number one, is a person. Number two, whatever chiri paari represents him. So good health is part of Jesus. Nokuti iye wakazodzwa kuparidza evhangeri kuvarombo. Evhangeri gospel is good news. Good news to the poor. Haisiye kuti ukafa uchagarika. That's not good news to the poor. But the poor chaanoda kutodefenda kufa kwacho. Ozo ari kurwara kutambura. Saka ari kuvavarira kungwavha so. Ndozvani ndikangoita zvokutamba ndinofa nenhamo. So good news to the poor, you die and go to heaven. That's an error. Hakuna zvakadaro. They say Jesus akazodzwa kuparidza evhangeri kwa. He was anointed
to preach the gospel to the poor. Anointing chi is the power of God. It's the poor man had the motivation. Another a word that carries power. Power going to be for Papa. And 46 years. And Sanda Mons what the morning of that Zimba. The Chitaura. Put him on the Tagambata Mudenga Pinde. Assumes of Pinda tonight. Matrimony is son of Japano. Our way are chatted at drive Shande. Abderekana. In a cinema to monitor something of Denga. Graduate is subject to a Gamasquana devil. Could you not frustrate on the ground? You're going to have Zoro Anita Zaek and never have bitterness. La Corushin is Ganyoma. I shall not get my life marble. The Masquerade of Scaragogita says, I could not put that in a bonus of Jacoma. Create a harsh environment, you know, create a good type of a person. Wow, Siri. And an amateur comes to the moon who must affect a character and behavior. The same with riches. It is better than when I write, I was right. It are hippo. Ukaiwana, we type you without telling you. You would not to Pesawi, poor Maquaso. Bakuru's going to Tambabuka and town in the moon. Why not environment? You know, Godzilla. Type your moon. So Moses, what can make a choice? Rather suffer with the people of Israel. Was he born to suffer? No. He chose. Not he was created for that purpose. What was the purpose of Moses? To redeem his own from bondage. But what was his choice? He chose to suffer with the people of Israel. My choices are dangerous. My choices are not attractive. That's why Bible you shall decree a thing and it shall be established. You must be able to Simba and the benefits that will not taura. You want to correct the choice in life. Usaite enemy wa life yako. Kuti vanhu vasati vakumaka iwo wacho wakatozvimaka unacha unotarisira chishinu. Chero chakanaka chikada kuitika kwauri anochidzivisa asi muroyi wako ndiwe. Why? Because wakadesigna mind yako kuti ndiri dofo, ndiri rova, handina hama ndiri nherera, saka upenyu wacho zvakangoma hapana kwatiri kuenda. Ndo zvarinoreva here, rinoti unosimudza marope kubva muguruva. Kana uri lombe tsvaga pako panoita kuti ubve ikoko. Settlement inondidzidzisa kuti vanhu vaiva nemaperembudzi vanga vakatitywa one language. Vaiti kana vaakufamba vaishedzera kuti takasviba kana kuti unclean. Unclean kureva kuti takasviba musavepedyo nesu. We can contaminate you tirwere chedu. Yet pfungwa yevanhu ava, they want to be cleaned, but they were trained to cry out unclean. Poverty inopa vanhu language. Also, the man is speaking. The same with poverty. Only because when I'm going to follow what in Namoya, you don't know Asimuno. When an man is speaking, when I'm going to follow Shikabale for Kushinska, would you have to pay Namo Asimuno? But the platform, yes, in mind your creator, my choices. My choices are upon. Or the angels to beg you. My choices are that my choices are controlled in the environment. Environment is such a picture information. Ya uno ziva. Shauno ziva that those who only right to get a choice pashiri. Shausinga ziva shito to make a choice. Moses he chose to suffer. He was not born to suffer. He chose to suffer with the people of Israel. Say I make a choice here. He was born in slavery. But slavery. He is anointed to deliver his own people out of slavery. So Moses dambudziko rake nderekuti zviri zvakamukomberedza
inhamo yega hama dziri kutabura kutadza kunzwa pfungwa yaMwari kuti sei Mwari manditendera kuberekwa munyika yakaoma kudai vanhu vachitambudzika. Akatsvaka research yake zvakanaka, achaona kuti he was anointed to deliver his own people, but he made a poor choice. Zvizhinji vanhu zvatinomeda machoice ndodzatanga kuti Mwari tsigirai choice yangu. Satani akamboita research pana Job ndobva ati kuna Mwari, ndoda kunonhuwisana naJobhu, kusaka imi makabata makaisa ruzhowa rwenyu. Mwari ndobva ataenda kutendera enda zvese zvakataurwa naSatani, hanzi Jobhu unokudai nekuda kwezvinhu zvamakamupa. Mwari ndobva ati ndazviisa muruoko rwako. Satani auya kuzoataka Job, akaenda kudanga remombe, mbudzi, makwai, mangamera, vana. Chinhu wani chakasiyiwa naSatani ndimadhamu. Mai Job havana kusafa any attack kana. Satani angaita research kuti vana akapiwa naMwari, pfuma akapiwa naMwari, but mukadzi akachogeka. Saka Satani ati Mwari Job anokunamatai nokuti mune zvamakamupa kwete zvaakatsvaka. Why? Nokuti zvatakatsvaga tega hazvina protection yaMwari. That's why the last card that devil achida kuataka Job, mai Job ndonga wakuataka Job. Waiti kudini? Deditukai Mwari mufe. Satani atadza kuataka Job, akanonegoshieta namai Job kuti mimi ndini wandava kutotemba pano. Udzai mudhara uyu ashaudhe Mwari afe. Ndakataura ndikati even usingaprofite hakuna mukadzi anoda kuita shirikadzi, but ukaona mukadzi akuti murume wangu ifa patone mufesi, hakuna anoda kuita shirikadzi. But mai Job wakasvika pakuti deditukai Mwari mufe. Funga kwako good choice here nekuti afirwe nemurume. She was under the influence of the devil. That's why even Job Mwari pawakamudzorera pfuma yese, chinhu wani chaasina kuita chiri outstanding, haana kudivorca. Even type yemukadzi iyeyu aimuti tukai Mwari mufe, haana kumuramba. Why? Job was mature, akagona kuanalyze kuti paitaura adzimai message iyi havasiriwo. When you are mature, you can easily tell you are under the influence of the demon. Tine vanhu vatononetsana navo vasiriwo vari kutinetsa, but vane zvakavabata zvinoita kuti tinetsane. Iyo ikadiscoverwa mamarriage mazhinji anosurvive. Why? Nokuti pane pamwe panonzwa adzimai vaitaura mashoko aunofanirwa kunyatsoziva kuti haasi lero zuva ndakaroora, izvi zvava zvinhu zvauya izvi zvakuda kutatirwa pasi. You can imagine vanhu vagara mumarriage for 40 years vakanetsana, wanzwa murume akudza mukadzi kuti haundizive. Munhu angatadze kuziva mumwe wake here pa40 years, anoziva, but ukanzwa kuti haundizive pane zvatouya ende zvinorova. Kana kuti uraya munhu izvo zvauya, zviri kuti haundizive haasiriye zvauya. Varume chinhu chinonzi mind chiri very powerful. Hatohombe mulife yemunhu imind. That's why Adam paakatadzira Mwari akuenda akanzi kwauri kuenda kuchamera minzwa. Jesu anova the last Adam paakauya kuzorivhesa zveminzwa, zanzi vakagadzira korona yeminzwa vakamisa mumusoro. In other words, ipicture yatiri kupiwa kuti zvakakonzerwa naAdamu hazvibviswe nemaoko. It takes the mind to deal with it. Ibattle yeknowledge yemindset. Vazhinji takaudzwa Jesu akatifira, hatina kuudzwa Jesu anga asati ambofa achiparidza achidzidzisa vanhu upenyu. Why? Because the person of Jesus inotipa heaven, but the information yaitichwa naJesus inotipa good life on earth. Jesu anakuya kuzofa chete. Thank God for his death and resurrection, but we need also to thank God for his teachings and preachings. Dai akauya kuzofa aifanira kungosvikira pacross aine saga rezvipikiri kuti ndatouya kumana mukatamure ndiroveya pazvinhu zvinake. He spent much time teaching and preaching, and he later died and resurrected. So the part of preaching and teaching is subject yakakosha kukereke yanhasi. Saka paita ushumiri kusekunzwisa kuti chinombonzi Jesu chii, nokuti pakabaridzwa hapashaika social media kuna inonzi comment section, so vanhu vanotaura zvavanoda. So there is a sermon yandakaisaiko kuti idzwana iti apo warasika vhangeri rese rinotaura Kristu. It's true, rinotaura Kristu, but pa dimension ipi.
kana iye akazodzwa kudzikinura vakatapwa, which means deliverance is part of Jesus. Kana iye nemavanga ake takaporeswa, utano hwevanhu isubject yaJesu. Kana wakauya kuzosunungura vakatapwa nekuparidza good news to the poor, kuda kuti kubvisa vanhu mupoverty isubject futi inorepresenta Jesu. So chinonzi Jesu haasi munhu wani akaenda pacross akafira vanhu. Jesu ane madimensions eujesu hwake anogona kubatsira vanhu futi nhasi. Nyaya yekunamata haisi yekuti tife tiende kudenga. Takatofirwa ende pane nyaya dzakaitwa dzoda kuadhiriswa pano. Hama dzangu munoziva here kuti kudenga hakuroorwe munhu. Ukasatoroorwa panyika zvatovharana. Kana ukanamata sei Mwari hazoti vasina kuroora ndaisa titupe mapembenyu. Hapasisina. Kune masubjects ari valid on earth only. And iwayo Satan anotokuataka. You need the word of God to deliver you from such attacks. Kudenga kuna munhu achatambura. Sekuti akanatambura pana tozoona kwa kudenga. Unenge watonyura. Why? Because something is anointing. Simba la Mwari rino apply pano kugadzira upenyu hwevanhu. Kudenga kuitwe miracles. Why? Because in lifestyle iri mu presence ya Mwari yekuti hakuna anenge ane problem. Dai maparidzirwa Jesu, zvimwe zvese zvekutaurwa ndezvepasi rino. Dai maenda kudenga, ari kukudaro abva kumba kwake, apaka mota yake, ane vana vake kuzvikoro zvakanaka, oti zvepasi rino hazvina nebasa rese. Pamwe pacho ingonyuwatsana ari kuti vhara kutsvikira vavakaita anenge anozoro heavenly kana Nivea. Iro shoko richiti nyama inoora, but haina kuti ngaiore. Ichaora kuite kuti ngaiore. Kurati uzati zvinega time. Ichaora, but so far inoda kuti mafuta. Subject inonzi Kristu, it's a broad term. Nyaya yekunzi takuparidzwe Jesu. Anonzi Jesu wacho is not just a person. Ari pacross, ari kupa an internal life. Ane nyaya dzaakaadresa before the cross. Ane akazodzwa naBaba. Mweya washe uri pamusoro pangu wakandizodza kuparidza evhangeri. Richiparidzirwe iye achizongoya kuzofira vanhu vanopinda denga. Vanhu vane imwe information yavanofanirwa kuwana besides ropa chete. Besides ropa rake pacross, you need information. I'm sure my time is gone, but let me finish this way in 2 minutes. Choice. Iri controlled in information yaunoziva. Moses akaberekwa muslavery munhamo, bondage. That's why akamake a choice to suffer with the people. He chose to suffer. He was not born to suffer. He chose to suffer. So make a choice. That was in two. Namo haipinze denga. Mari zhinji haipinze denga. But it's really two. Pane chisiri right. Urwere haisisaine kuti kuri shamwari yaMwari straight saka arumba kutesta mubereki. Mwana akatadza pamba. Hakuna mubereki akazoenda kusubmit unit kuti ndipewo matieka sikambochiputitsa achinzwe. There is level yekudiscipline mwana inoshowa love than damaging the child. Hakuna Mwari paangateste munhu necancer ndaona kuti unodinamata mushe. No. Nemavanga ake takaporeswa. Make a choice. Varume chinhu chinonzi choice chiri very powerful. Ukameka a poor choice, Mwari haapindire musituation yako nekuda kwekuti munhu akapiwa inonzi free will. Sarudzo. Ukasarudza wega, Mwari haapindire kukuchinjira sarudzo yako, hakuabuse. Munhu akapiwa kodzero dzekusarudza. Saka toda kune sarudzo yekuti kana ukasada kunamata Mwari ndiwe unosiya, hazvinana nebasa. Ende Mwari hambofaka akatuma ngirozi kuti zunzai munhu mutyisidzirei. Dai Mwari waida kuvhundutsira vanhu kuti vanhu vanamate, hapana mufundisi aifanirwa kutumwa. Kungonaisa moto 2 minutes yodzorera. Woti haufa basa muchiri kufunda sei? Dai Mwari aida kuita baikinya kuti vanhu vanamate, ane zvaaigona kuita besides kutuma munhu kuti audze vanhu. Ndinokuudzirei, ndiri kukuudza kuti umeke choice. Ndokupfauka zvakaita. But hapano pane nyaya. Choice yako
iri limited information unofana kunge une Bible rako. Kwani ndipanoparidza ndoti ivesi itavhurwa Bible racho hauna. Ende pa WhatsApp unoita mwedzi uripo. Mari yemabhandles inokwana Bible but pauri Bible rinodhura arite. Saka wakaipa attack yake mlife mako. He knows kuti you lack information. Saka anokupa wrong information. Nokuti wagara usina correct information. Fake money kuti uiziwe. Wakunga uchiziva original. Kana usati wamboona original, fake ndo original yacho. Ukasaziva plani ya Mwari iri original. Wesamira pa pulpit akataura. Unongoti amen ndizvozvo. Akaenda mu social media ndikaona comment saying kuti vanhu vasikuparidza Jesu. Chinomboti Jesu chi? He brought them. One is a person. Akaya akafira vanhu. Number 2 is a person. Ashatafa akaticha vanhu. Number 3 is a person who was anointed to deliver the poor. So subject yakudhila nepoverty iri mu vocabulary yedenga. Jesu pane paakawanza chingwa kuti vanhu vadye kwete chingwa chepamweya chekudya chaicho kuti anovenga nzara. Saka vana munhu anoparidza kuti ugute ishamwari yaJesu takamaka nzara. Even baba mugadheni vakatomboishumira kuna Adamu kuti idya zvese siya uyu kwaiparidzwa eating. Ufunge nzara usi utsvene. Even kuguta usi utsvene but make a choice. Mind yawakapiwa Bible raramboti musafunge. Rinoti musafunganya. Ariti do not think, rinoti do not worry. Thinking is gift yakapiwa munhu naMwari to make choice. Father, we thank you for your word. Thank you for speaking to us. We give you glory. We give you praise and honor. In Jesus' mighty name. To make my right choices in life. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you. Thank you so much.